naamai. Vamwe vari kutonetseka kuti kwa mushumiri wemhandoi ini ndiri webhogobhogo. Vatari vanzvimba kuti ndiye webhogobhogo. Regai ndikwazise baba naamai muzita raJesu, amen. Tikwazise dare rose ravana baba naranaamai ramawismo nereyuthi neresunday school muzita raJesu, amen. Regai ndifarire vana vaMwari vauya kusvondo. Hallelujah. Muverengi ngamani. Second Samuel chapter 9 kubva pavhesi ya 1. Hallelujah. Ndichaverenga from the King James Version. 2 Samuel chapter 9, kubva pavhesi ya 1. And David said, is there yet any that is left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sake? And there was of the house of Saul a servant whose name was Ziba. And when they called him unto David, the king said unto him, art thou Ziba? And he said, thy servant is he. And the king said, is there not yet any of the house of Saul, that I may show the kindness of God unto him? And Ziba said unto the king, Jonathan hath yet a son which is lame on his feet. Verse 4. And the king said unto him, where is he? And Ziba said unto the king, behold, he is in the house of Micaiah, the son of Amiel, in Lodibar. Then King David said, and sent and fetched him out of the house of Micaiah, the son of Amiel, from Lodibar. Now when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, was come unto David, he fell on his face and did reverence. And David said, Mephibosheth. And he answered, behold thy servant. And David said unto him, fear not, for I will surely show thee kindness for Jonathan thy father's sake, and will restore thee all the land of Saul thy father, and thou shalt eat bread at my table continually. Verse 8. And he bowed himself and said, what is thy servant, that thou shouldest look upon such a dead dog as I am? Then the king called Ziba, Saul's servant, and said unto him, I have given unto thy master's son all that pertained to Saul and to all his house. Thou therefore and thy sons and thy servants shall till the land, and thou shalt bring in the fruits, that thy master's son may have food to eat. But Mephibosheth, thy master's son, shall eat bread always at my table. Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Amen. Ndatiregai ndifambewo nemusoro mudiki-diki unohwinga. Unongoti Dai Asiri Jesu. Atari parutauri pako uti Dai Asiri Jesu. Ngatipoti kakaya katione apa. Tava muchechi mune masuspects. Mune vakanyatsoona kuti zvokwadi zvechihure hatichisikya zvikwanisa. Zvinotoendepo vakateka tingoinde kuchechi. Dai Asiri Jesu. Handingani kana wakanitarira kudai.
vachikuse vari pabhawa vachirinzirwa zvauri pane nandemutande pane efesonoba zvanisina zvauri ndokutora zeiko sekete Sikanzi chimuka titambe wanika munhu akuchisina saka vanikani Dai Asiri Jesu yakonitarisa zvakanaka ivo vatete vakafira pabhawa kana ukaniona musha ndinojaivha iwe asi Dai Asiri Jesu ndingadai ndiri kujaivhira mubhawa ende varume venyu vesa pane vakaroorwa here chimona matai kuti Mwari makazviita henyu makaita kuti mai avapinde mumba imagine ndiri huri ndiri pamberi pemurume wako ndititi umama wangu toara wakuti manevere chimotarira mashatira akaita maya kumeso chaiwo usati apa ndiitirewo siriyasa vamwe vacho vanenge vakati vari pakati penjanji ndokusvowahafura asi vatori mumba vari kutodzidzikana mainingi Dai Asiri Jesu vamwe vacho ndo vakaita seni vanoita kunge vakomana vebhora vamwe vacho havana kana olefu but pane vamwe baba vakaita serious wakati ndinonyara taura newe ndandinoona ndinoshayiwa nyaya vachitora dzenga ravo risina olefu izvo zviri gere mumba riri kutoshuna ziwe kuti Dai Asiri Jesu saka vana amai vari muno regai kutambisa nyasha grace rewrote your life grace located you bvunzaneipa kuti makauya seiko kusouthing vamwe vakaita kunge vakawerenga nemvura pana limpopa
ndichiri pabhupi. Tarira ari parutivi pako kuti makauya sei. Kungoona magetsi awanda papota. Kuna kondakita. Tasvika here zvikanzi aiwa papota. Dai Asiri Jesu. Wamwe makauya muri mahausi gero. Mukadedzerwa muchechi. Kuti varipo here vanoda musikana webasa. But Jesu ndo kukunhonga. Yesu nova kutofamba zvakanaka. Stomach in, chest out. Kuna Mwari kudenga. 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 Kuna Mwari Dai Asiri Jesu. Dzimwe fesi dzandiri kuona pano dzakafitwa nehwawa zvekuti tu. Ndiri kuona fesi dzekudhari, fesi dzepamukumbu. Tarira murume ari parutivi pako kuti Dai Asiri Jesu fesi yako nehwawa iyi. Ungadai uri dzenga uri kudaidzira kuti tasangana zvidhakwa. Hamusati mationesa takadhakwa, tasangana zvidhakwa. Asi denga rakakunhonga. Tokushandura fesi yechidhakwa. Tokuita muKristu. Timboverera Jesu maoko. Chibodi yakayakaka. Kudenga kuna Mwari wakanaka. Taverengesa nyaya yakanaka inongodudzira kuti Dai Asiri Jesu. Ndati ndishandise nyaya inozikanwa. Gara zvako tinorova bhuku. Iri kuti kudii nyaya iyi? Iri kumbotanga navamwe vanhu vari kutaurwa. Ari kutanga kutaurwa pakutanga ndiDavid. Amen. David ndeupi uyu? David ndiye uya mukomana aizikanwa akaita sevava nana praise mababa vari kuridza. David ane nhoroondo yokuridza mweya uri muna mambo uchikuda. Ndoparidzira praise and worship. Imimi munofanirwa kuimba zvinoita kuti mweya yetsvina icheme yega ichienda. Nditarisei ukatarisa pasi ndokunhonga. But dambudziko racho manje nderekuti mupraise and worship mapinda matsotsi. Saka tinoimbirwa nehure pano.
rinoda kufrandi. Tava dambudziko rake nderekuda kuonekwa. Saka Mwari vanomuruka sei? Hure rakatibatira maiki. Richiti muchene. Pane kamwe katendensi kajaira vana vekuyuthi vekurepresent worship. Vanenge vachizvonyongoka kunge nyoka. Woshaiwa kuti zvino muchene vachamunzwe. Itameni mahura arwadziwe. David was an anointed man of God, anointed from birth. I want a divine favor. Saka aita akaridza kuti kana mweya mutsvene wagara pamusoro pamwini. Sauro anenge achidai mweya mutsvene wagara pamusoro pamwini. Sauro achidai mweya mutsvene wagara pamusoro pamwini. Mweya wakanga uri muna Sauro waidzikama. Yasvika nguva nazvino yokuti vanoimba ngavaimbe mumweya nomuzvokwadi. Tava kune vamwe vari kuda kutoimba, wari kutodziviswa nemimi, wari patouchline so wari kuchoka kuti dai pakamboita anomitiswa. Masapu murimo here umo. Saka zvinobatsira chechi kuziva kuti chero ukaimba rega hako kuita manyavi saSatani. Kune dzimwe mhando dzekuimba dzakapaka. Ini ndakaberekerwa muFM kani. Takamboti tiri parimwe sangano. Pane vamwe sister vaimba chaizvo. Ndobva vangoti ndabohwewa. Manje ni vakandibohwa. Chechi yavo inosara ikabohwa. Ndobva varega kuuya. Ini every day pandaiona vanhu chainditadzisa kuenda kupraise and worship kwaiva kuti ndandiri nherera yefull time time. Saka izvokuti hembe chena nechi zvasipo. Ndaiva nedrop west yangu 1 venguva yangu mainzwisisa. Saka umwe musisisa ava havana kuuya. Tiri kuchechi kwedu navamafure sekuru vazvaratidza kuti zvinhu hazvichafai. Ndobva ndangoti waranyu indirachera. Zvekutoonekwa izvi nemutumbo wedu vandangoti waranyu. Vandaenda mberi ndikati toimba usana. Vanhu vanenge vasina kukujaira ka vanombotora nguva ka vachimbokuasesa.
chineshoto. Ini pano ndaimba sekuru mafuri vaisazunguzira zvinhu zvisina basa. Vanhu vakaona musharukwa asimuka zvino isu nemutumbo wedu zvikatozongosimuka kudai. Usarambidzwa nomumwe munhu kuita zvaunoda kuitira Mwari kana wafunga kutamba tamba. Vanoda kudzika marega vadzikame. Tava makarekta akasiyana. Isusu tiri vamuhondo. Saka tinodedzera kuti ina ndingendenge. Andikendenge kuti kuna Satani. Andikendenge. Andikendenge. Andikendenge kuti kuna Satani. Andikendenge. Andikendenge kuti kuna Satani. Yesu timamo. Andikendenge kuti kuna Satani. Isikuza pa. Andikendenge kuti kuna Satani. Chikure isikuza pa. Chechi hatari inona vanhu vasingakendengi. Imuri kusaundika imi. Ikonomi yeZimbabwe inona vasingakendengi. Ukasakendenga, you don't listen to what they say. Unongoti manja meno. Ameno. Ameno ikoko. Ita ameni mwechina isoto. Ramba kunyararidzwa. The sky is the limit. Chero kudenga kwacho kukanosarudzwa madhumba ndokona kunge nditori kufuti. Hindava uchipfuma kudziviswa noumwe munhu. Vamwe muri maasha. Vamwe munoshanda kuprotocol. But kana mauya kuchechi, you don't want to apply zvakubasa kwako kwaunoshanda. Unongogara. Henge wakakokwa, henge wakajoiniswa, henge wakahaiwa. Ramba kunyararidzwa. Kana uchiimba imba, chero wakati zvazvisi kupindirana neki nechi unotangira ipapo. Zvichapindirana. Kana wafunga kupaipa. Kana wafunga kuita evangelism enda. Kana wafunga kuenda kuchipatara unoparidzira vari kuchipatara. Usati ndinozobvunzwa kuti maka. Bvunza neighbor yako kuti munoita nezvei mukingdom yaBaba. What is your purpose in life? Mwari wakakusi
umusvikirei kuti umuzive, umude, umushumire uchiri mupenyu, ukonosangana naye. Zvino dambudziko ravanhu vane dambudziko ramukoma, vanonzi mukomana Samson. Samson aiva neproblem achiberekwa naamai vake mukadzi wamanowa, achiberekwa mushure mekunge amai vangotambura. Mwari vanoti after all this pain and years of barrenness, rega ndiropafadze mwana uyu ndokumupa munazire. Basa rake raiva rokurwira Israeri, but akaita dambudziko 1. Kana asvika mumaPhilistines akaona vasikana vakabatana, kuti uyu mwana here, uyu mwana here, uyu mwana here, uyu mwana here. Akati go ane bhutsu dzinorira, akati ba kupfeka nhumbi dzinobata, akati zuzidza ane bhutsu rakareba, akanyemwerera ane meso matema. Mukoma manje Samson kuti runorara ndizvo here zvavakatumirwa Samsoni. Tine vana vakauya kuchikoro, ita zvawakafambira. Tava vasikana vapere, unostroka kuti uyu mwana here, uyu mwana here. Taparidzira chero vana baba vari muno kuti vakadzi havapere, vane mahipisi havapere, vakatsuka havapere. Haikona kutadziswa kuita basa rababa nokuda kwemukadzi. Vatamurume ari parutivi pavo kuti mukoma maziso enyu. Hakuda varume navakomana vanoti chero vakaona munhu akashamba kuti nditunga rega kutadziswa kunamata naDhelaira. Kunevo vakadzi vanoti vakawanikwa futi kati ari matsotsi. Ukadai so hausi suspect, ukazangodai chete. David murume wemwoyo waMwari. Saka aridza mweya yetsvina yaibuda. Newewo shumira zvinoita kuti madhimoni aende. Handina kuti paridza, ndati shumira. Do you know kuti kare chaiko sekuru akupara vaya ihanzvadzi hama yangu vaiti vakanga vakagara chete kudai, vakati dzidzi hedzi varoi vaichekerera kudai maswera sei wakupara.
achingogara akatenderera pauri. You can be an intercessor. Uchinamata zvako wakakula so. Because tinoona characters akati kule kule. Koita vamwe vanati ningirikini vakaita usisu. Zvongosiyana. Kati unoita nezvii. Uyu ndiye David uyu. Unoti aenda nachikafu kuwakoma. Ndizvo wakamufundisa. Hallelujah. Musasiya ndichokumana. Aenda nechikafu kuwakoma. Amen. Anoona vari kurohwa zvituko tapo. Iye haabvunzi. Kuti ndozvamamuchita mazuva ese. Anongoti anouraya Wana. Anopiwe full stop. Wana. Taanofunga iye harisi Wana riri mberi. Anofunga tinopiwa. Anouraya Wana. Tiri kuda character yakadaro. Muchechi yepostori yekwedu. Inoti chero hondo ikauya. Handitarise hondo. Ndinotarisa award nevictory. Zvikanzi navakoma manyawi ako. Munoziva here kuti vakoma vaDavid vaitoti zviri nani kuti tikundwe hondo pane kuti tihwine hondo zita raDavid rinozotaurwa. Tine vaKristu vakadaro. Tine vanhu vari mudzimba dzedu vakadaro. Tine vari kumhuri kwedu vakadaro. Vanoda kuti zvose zvingova muzita ravo. Hallelujah. Kune vamwe vaKristu vokuti vatungamiri vokuti unenge uchaita rosari. Kuti kazwai maivipi muzita renyu makakomborerwa maita vaisi mwari amusande amama mutirerere kutadza. Haichisiri nguva yokunamata vanhu. Kana ukaona mweya yetsvina yatopinda muchechi, usamirira vakazvilebhura kuti maintercessor. Kana Mwari vangokuratidza, sumuka woti ndimi. He said, mind your own business. Zvino kana riri denga yebusiness remunhu wose. Kava chechi haina muridzi. Chechi ndeyaJesu. Hapana akafira chechi apa. Saka kana ukafunga kuita chinhu ita. Ndakambogadzikwa pasi ndimaimfundisi nomumwe munhu. Pandakafirwa ndaimbawo zvemuchechi. Dzidzi idzi dzamira ndomatambiro echipostori ekare. Zvikanzi navamwe mai uyai pano. Munongokotama pose pose hamuoni
ndikangofambisa miri ndonzi ndafambisira varume vana kubva musiwo ndakavaziva kuti amai ava musatanisti wangu. Ndakasumuka ndiri chikopokopo ndikati chero mukandiona ndichitamba ndinoda kupfutamira Mwari wangu. Chero mukandiona ndichipa mari ndinoda kumushumbira Mwari wangu. Chero mukandiona ndichiparidza ndinoda kuparidza Mwari wangu. Ndapedza ikako ndikatora hini ndikati wau ya Baba,